Vana veZimbabwe, regedzai bhukudzai. Imimi nguva yenyu yamasarwa nayo ndeyekuti kumaleaders enyu aya munogara muchitaura aya. Tinoda nhingi pano handisi kuda kutaura nemazita asi kana muchida kunditaura ndotaura Chamisa. Ndonguva yenyu yekumurwira iwe. Leader anotorwirwa. Munguva yehondo mambo aitotuma masoja ake kana kudzivirira nyika nemasoja ake. Handiti mazvinzwa vana veZimbabwe. Handina nguva yekuti ndiswere ndichikuudzai kana kuti ngoramba ndichikuti teerai vageza. Nzira yekurwirana nayo leader wenyu wamuri kuda iyoyo. Kana kuti maleaders enyu amuri kuda nekuti kune vamwe MDC haina kufa. Yakafa iTCC. Handiti. Kana imimi muine chokwadi chekuti munoda kuti maleaders enyu amuri kutarisira kuti mimi asvikewo pakutungamirira atungamirire. Handiti. Kwete kutonga sezviri kuita uyo aripo uyo arida kubviswa uyo watiri kugara tichipopotera uyo kuti ngaabviswe. Tinoda vanozotitungamirira. Saka kana isusu tichida munhu anotitungamirira, wai tichiregedza kuenda kunomurwira? Nekuti vageza vakati isusu maoveterian tine nzira dzatinoziva dzekukugadzirirai, tinokuvhurirai way yekuti mugone kurwa. Handiti toshandisa constitution. Kana tashandisa constitution, imi muchashandisa constitution. Morwira maleaders enyu kuti azogona. That's why akazotaura mudhara wangu achiti no, honai inini ndakatotaura nemaleaders enyu acho iwayo. Akataurwa mamwe nemazita including Chamisa yeye watinogara tichingotaura nezvake. Handitika. Hondo iripo haisati yakudana Chamisa kutaura chokwadi. Ihondo yekubvisa mhandu pachigaro. Handiti muri kuzvinzwa. Ihondo yekubvisa mhandu nezvigananda zvayo pachigaro. Handiti muri kuzvinzwa. Imi vana veZimbabwe munomboziziva here kuti zvigananda zvamunoziva nemazita zvezvo asirizvo zvega zvigananda zviri kudya munyika yeZimbabwe. Mune vanhu vari kuita madrug dealings, mune vamwe vanhu vari kuita basa rekuba gold vachienda kunoritengesa zvimadhiri zvemablack market chichi nezvimwe zvaana money changer zvemumastreet zvese izvozvo. Inyaya yekuti munyika medu hamuchisina employment zvakacreata kuti vanhu vazhinji vave zvigananda. Izvozvo vanhu ivo vanotofungidzira kuti otherwise nyika ikanaka vanenge vachisina zvekuita. Munogoshaya zvekuita nekudzidza kwamakaita iko nekuenda kwamakaita kuchikoro. Ipfungwa dzechimbavha here dzaakuda kungoti mungorambe muchingorarama Mnangagwa achitonga achiba achienda nekwake, imi muchitongawo, imi muchibawo muchiendawo nekwenyu muchiraramisa mhuri dzenyu, asi imwe nyika yese ichifa nenzara. Chii ichocho? Sei musingade kuti nyika ichinje? Ndimi munozodzoka panapa makuuya makusoti ataka panapa muchisenzesa zita raChamisa kuita kunge sezvinonzi kumurwira. Mutungamiriri anorwirwa nemasoja ake. Mutungamiriri anorwirwa nenyika yake. Saka imi kana muchida kurwira Chamisa muri kumurwira nenzira dzipi? Nekuti it's like matauriro amuri kuita zita raChamisa muri kutoita kunge sezvinonzi iye ndiye acharwa mabattles ari 1. Imi makamirira kuti achazotaura chete arwa mabattles iwayo ozodzoka kwamuri imimi kuti haachiuya mundivhotere maelections asvika. Anongorigwa akamochingobviswa muchidzurwa misoro. Ongowina Chamisa wacho sezvakangoitika last time just because ZANU-PF inotonga nemaso. Iri kutoda kuti vanhu mutotanga kutotsvaga nzira yekuti imimi mutange kugenawo muscle yenyu imimi. Just build your own muscle to fight against ZANU-PF. Ndizvo zvamuri kuedza kuratidzwa senzira navageza vamasenior enyu, vanhu vakabva kurwe, vanonyatsokuziva kuti nyika iyi inorwirwa iyi nyika iyi nevaridzi vayo sezvavakaita kuti vaibvise mumaoko mevarungu. Nhasi muri kuramba imi muda kuita basa rekuda kutungamidza Chamisa muchimuti hanzi Chamisa. Kungoti munhu angoti Chamisa pangomuka ichi Chamisa kudiko naimi. Tangai marwisa mhandu idzo. Mapedza kurwisa mhandu idzo mabvisa vanhu vakaipa pamberi penyu imimi. Malusena strength yeZANU-PF iyo. ZANU-PF itange yanyatsogadzikana yaita bo. Imi ndo pamunozotanga kuzoziva kuti right isusu takuisa leader wedu watinoda manje. Kana ari Chamisa anopinda. Anopapinda sei ipapo? Sekufunga kwenyu imimi. Nekuti munongoti tinomirira Chamisa. Tinomirira Chamisa achazotudza kuti zvakazodai so. Kubva pakanzi Chamisa abuda mu CCC.
Ndezvipe zvimwe zvinhu zvaakazombodzoka imimi panapa achikuudza imimi nekuti akutosvika 2028? Ndezvipi? Pane here vanogona kuuya panapa, uyai mundikone, uyai titaurira netinzwa, munditaurire kuti aiwa izvizvi enga achiita izvi neizvi neizvi. Handiti ndimi here muri kuti hanzi Chamisa haasi kuwirirana navageza, haana chaanoziva pane zviri kuitwa navageza? Chamisa anotozviziva nekuti Chamisa ari kuraramawo muvanhu, anotozviziva zviri kuitwa navageza. Kumutaurira vakamutaurira asi havana kuita dialogue naye, asi vakamuudza kuti zvinhu zviya zvakaramba kuitika muna 2018 zvikaramba kuitika 2023, tafunga kuti titsvage nzira yekuti tibvise utongi huripo uhu, kuitirawo kuti mangwana zvinhu zvigonewo kufamba, democracy ive munyika, constitution yenyika idzorerwe paground. Ndo zvaakaudzwa. Imakwenda muchisikonovhudza zvedhialogue. Dialogue munomubvunza, anokudzai kachokwadi. Unoda kuti akutaurire ndakaita dialogue yasina kuita dialogue. Anokudzai chokwadi. Kutori kuda kwake futi hamumumanikidze kubvuma kana kuramba. Kutori kuda kwake futi anogona kungotaura kuti handambobvira ndakataura navageza. Because in other hand vageza vanogona kana kuchitaura vachizviona sekuti no, zvinhu zvisina hazvo riski kuna Chamisa kungotaura kuti ndakataura naye zvine basa re. Pamwe iyewo bvazozviona nekuda kwezvinhu zviri kuitika paground kuti so far pari kupisa. Handiti anotaura kuti handina chandiri kuziva, obva ngonyarara zvake Chamisa. Anobvei? Ko imimi manje nemaonero enyu imimi kuti Chamisa kubva paakasiya CCC nanhasi, kubva paakasiya CCC nanhasi Chamisa kwakazoita yainzi blue movement. Handiti pane here zvaakazombobuda achitaura kuti no, tiri kuorganiza, tane maorganizations akati, tane zvakati zvichazotiita backup to build the muscle yekuti ichazoita kuti tikwanise kupusha ZANU-PF. Just because ZANU-PF ZANU-PF yakagadzirwa nenzira yekuti inotopinda nechisimba inobviswa nechisimba. No chisimba chiri kutarwa navageza icho. Handiti ka chisingazokusiyei imi muine zita rakaipa, munonzi makarwira nyika yenyu, kuitora muvanhu vakanga vapandukira nyika, vapfumbata nyika yenyu mimi, vagrebha nyika nechisimba. Vageza vakukutsvagirai nzira yakanaka, ndosaka vakauya vachikuudzai wedhi rekuti tiri kuda kuti tizviite zviri constitutional, makupanduka futi. Saka munoda kubatsirwa nei? Chitongwa yenyu navamunangagwa wacho kana maona kuti regedzai ndimbokutaurirai vana veZimbabwe, mukangoona vamunangagwa vakabudirira musi wa31 March muchiita zvenyu izvozvo, toda kuzoona kuti imi muchazodzoka muchiita sei. Muri kutiudza nezvekuti muda kupinza vaChamisa, toda kuona kuti muchavapinza sei iyo ZANU-PF neyouth yayo iine simba zvakadai so. Kana mukatadza kuirwisa izvozvizvi, nekuti iyo ndo nzira chete yekuti muirwise, ende mawo veterans akarekedza kukutungamirirai, musatomborota zvenyu kuti mune zvamunozombogona kuita, kana never zvinenge zvatovharana. Nditokutaura handizombokutyisidzirai, nditokutaura ndo zvitoripo. The only way yekuti murwire maleaders enyu ndiyo iyoyo chete. Zvekuya panapa muchisikoti tosa panapa muchiti dhisa hanzi uyo haadi Chamisa chichi iyo, nyango ndikada Chamisa ndinoda Chamisa nchitaura chokwadi shamwari, kwete kugara ndichisa Chamisa pamoto everydaynchingotaura zita rake, kuita unge sezvinonzi Chamisa wachanopedzera angosuspect onzi anenge ane zvimwe zvinhu zvaari kuita zvatisiri kunyatsokunzwisisa. Munoita kuti mwana wevanhu avharirwe, imimi muchidya muchiguta kudzimba dzenyu. Saka chimbonyararai mazita emaleaders panapa mutange marwira nyika. Takutokuudzai chokwadi, mozouya nemazita emaleaders, maleaders enyu ogadzwa zvakanaka, nyika yenyu yodzoka mumaoko menyu chete. Zvimwe zvinhu zvinongodawo kungoonawo zviri pachena chena, hazvitombodi kana pfungwa hombe stereki. Zvinhu zvidiki zviri pachena zvekuti munhu wese anongozviona, zvinhu zvinonzwisisika kana dofo charinonzwisisa zvandiri kutaura izvo. Munomuisa sei leader wenyu muchiona ZANU-PF ichiri kuita hunhu hwakadai so? Izvozvo kune vanhu vakaenda kusikonopiwa mazi grocery, kuti aiziva kuti grocery isusu munhu unoshanda grocery rako, whether uri murimi kana kuti uri chichi, asi zvaunoita iwo zvinokupa kuti uzvitengere grocery, kwete kuti unokiriyeterwa nzara yaruma zvisingaite. Munhu wozoti chipfugama nemadhundi namate ndide inini ndikupe chikafu iwewe,
kuita kunge sezvinonzi haugone kuzvishandira. Muri kuzviona zvinhu zvese zviri kuitika munyika umu. Pabhodha apo zvitunha zvaakubhadhara kungobva nacho kunze kwenyika chitunha $85. Dai munobvunza hamuzive zviri kuitika munyika menyu, ndosaka muchitaura zvisina basa. Tangai mambotsvaga news yezviri kuitika munyika, kupota uchironda news nekutsvaga zvinhu zviri kuitika, kutsvaga information yekuri kubva mhepo nekuenda mhepo. Zvino zvinokubatsira munhu, ndokuti uzewo pana paYouTube uchitotaurawo zvinhu zvinobatika, kwete zvinhu zvamuri kutaura izvi zvisina kana nemusoro izvi. Batanai nemaveterans, hapana munhu asiri wemuZimbabwe. Vageza rutorwadziwawo nezvinhu zviri kuitika muZimbabwe. Izvi zvikumba kwavo kwakapwanyiwa. Vageza vakaluza nemari muna 2017. Vageza izvi vari kuluza zvinhu zvakawandisa each and every time. Wachizama nepaunogona, uyai tibatane kuti tigone kurwisa ZANU-PF. Muri kuramba. Ende kuramba kwenyu chete ndokunongobva kwatongoshowa kungoti makagara musingade kuti Zimbabwe zvinhu zvichinje. Saka munongoramba muchingotungamirirwa, muchingotongwa nezvigananda. Wachikuti ivo ndo vanogona kutenga mota kuti mudrive mota, imimi hamuna maoko ekuti mugone kuzvishandira nepfungwa dzekuti mushande kuti mutenge mota. Imimi moita motikari dzekuenda kunonanzva vanhu kumashure. Ndo zvamakajaira, ndo zvamakutojaira. Makainstoliwa kamwe kasystem kamwe kasina kana nebasa rese kekufunga kuti munoitirwa nevamwe vanhu. Ivo vanogokuitira ivo ndo vane chii, ndivo anani. Funga kuti wiki nevanoita basa rekukutengerai motikari imini. Munofunga kuti vaMunangagwa vanoita basa rekutumira magonyeti ekukupai magroceries. Murume wenyu ndibaba venyu raMunangagwa. Zvakamboitwa kunyika ipi iyoyo kuti government munyika makanaya mvura zvakadai so government inopa vanhu chikafu? Pane chiri kunetsa here muZimbabwe kana kuti leadership iri kunetsa idangobviswa chete? Nekuti kuibva minda iri kuibva izvi gore rineri. Gore rineri kune nzara yakadaro yekuti vanhu vanonzirwa gonyeti rechikafu. Munopenga here mwana weZimbabwe? Musade kuti titaure zvimwe zvinhu zvekuti topedzera takutaura mamwe mazwi atinenge tisingadi kuti titaure. Tiri kuudzai kuti endai munozvirwira nyika yenyu mega apa makatungamirwa nemaveterans. Nekuti ipapa pakangopfuura ipapa hamugone kumudzokera mastreet. Nekuti already magara mutoziva kuti hamupindike mumastreet munopisa. Mazuva makanga musina simba irori. Makanga muchichema kuti toita sei kuti isusu tikwanisewo kuvawo nesimba rekuti tibvise vaMunangagwa. Simba rauya navageza, maakutanga kutiza futi muri kuvaramba, muri kuvapandukira. Muda kuti Chamisa wacho aite sei manje? Muda kuti Chamisa wacho aite sei? Abate futi kuenda kuno kana kupfeka magloves eboxen kunoti mudhara uyazvibhakira kuna Munangagwa. Tikwanirei mani mimi, uyai nenyaya dzine musoro, nyaya dzinobatika mani pasocial media apa. Panapa muchindishora panapa mune zvekutaura here? Taurai, uyai muine mafacts, kwete kuuya muchitaura zvinosiyana nebasa rese. Muri kutumwa naniko imini? Vanhu vasina kana nefocus, vanhu vasingatomboziva, vasina kana neview yekwavari kuenda mazipofu. Panapa muchituka muchitipopotera imimi kuti he tazoita taita sei tichikukurudzirai kuti uyai mubvute nyika yenyu back idzoke mumaoko menyu imimi. Ndo zvatiri wrong izvozvo zvatinogara chiyasutaura izvozvo. Ndo patiri wrong pacho ipapapa. Saka muda kuti nyika yenyu iuye nei? Izvozvo zvikungonzi mavhotsi, munotanga futi kutaura kuti tinotya kubviswa musoro. Auye here Chamisa izvi zvabudikira izvi Chamisa utaura kuti right, ndabuild a new party, ndiri kukumbira kuti muende muchinomobilize vanhu. Tione kuti pane anonyoresa zita rake here, ndoda kuleader. Semaziviro amunoita kuti tusoro twenyu tunodzurwa within a week vanhu 5, 6, 7, 12, 13, 25 vanenge varadzikwa neZANU-PF pasina kana kufira mahara. Zvese izvo zviri kunzi naageza. No, iri simba rine ZANU-PF rakawandisa iri, hariko iri simba iri. Ngatiribvisei, chiuyai ndikutungamirei, ndikuradzei kuti rinobviswa sei. Zviri constitutional, makuramba. Makutanga kuhohora panapa muchituka isusu tinokurudzira movement. Musade kuti bhoha mani. Kana musingaderegedzai mutongo yenyu navaMunangagwa wacho. Asi isusu tichatomacha, kumacha hatiregedzi. Nyoka yemabhunu akatukwa akaitwa sei, akazvambaradzwa akaita sei. Akadi akambosvikira pakutokechawo mafeelings akapesera kumbodzoserawo mazwi ekutukwa nevanhu. Tikapita no, nyoka yemabhunu siyana nevanhu vaita zvauri kuita iwewe. Nekuti wakutodivhetwa, wakutoitiswa zvimwe zvausina kutombobvira wakavhurira page yeNhingirikini yesocial media. Wakuya uchitaura mazwi asiriwa wakavhurira Nhingirikini panapa. Toda kunzwa uchitiudza zvinhu zvakanaka. Nyoka yemabhunu akanzwisisa. Izvi zviri kungoya chikupai ma-updates day and night, but nanhasi muri kungorwira nyaya yekungoti vaMunangagwa vave pachigaro muchinyepedzera kutaura zita raChamisa. Munoda vanhu vakaita sei kwemini?
maefforts ese ari kuiswa nevamwe vanhu hamusi kuaona we ko kumboteererawo mumboona kuti zvinodii. Makapusiswa riini muna 2017? Tiri muna 2017 here izvozvo izvi. Once beaten twice shy yamunotaura iyeye munoitaura nenzira dzisiri, hamuzivi pekushandisira manhigirini enyu imini. Munoti once beaten twice shy. Matrix avakatishandisira isusu echisimba ayaya wamunangagwa ndo atinoti once beaten. Izvozvi zvatibvume Matrix iwayaya kuti auye futi for the second time. Ndo patinoshandisa word rekuti once beaten twice shy, kwete kuti hanzi hatichadi kumacha. Tikasamacha tinoidzosa sei nyika yacho? Imuchiona kuti kuvhota chaicho hakuna basa. Ii munofunga kuti 2028 akasvika zvinhu zvakadai so Chamisa anoswera achipinda musiti kuti pamberi netriple kana kuti chichi. Iyo nyika yakarema zvayakaita kudai. Anoti handidi kuurayisa vana vevanhu. Nekuti uya is a leader, asi wekuurayisa vanhu uya. Munhu wamunovhotera anouya nenzira yakanaka, nzira iri clean. Imimi you play dirty nekuti ndimi munotorwa. Saka hakuna murwi anogara ari clean. Saka imimi siyai Chamisa amire kumupanda wake. Imimi mirai mumupanda wenyu imimi. Wenyu mupanda ndeupi? Wekuda kuunzirwa nenyika naChamisa single handed. Chikwanirei mani imimi. Tiitirei mushe. Tiitirei mushe. Ndinozviziva zvangu kuti Varakashi vanenge vachiuya nezvimanhigirini zvimastatement izvozvo izvi wachida kupusisa vanhu. Tinozviziva. Ko Satani ane nyanga. Handiti muri vana vaSatani here? Tumzira twenyu twekuda kuramba muchiti divide, kuda kuti hanzi vageza vachitaurwa zvova zvaita kunge vageza vasiri pamwe chete naChamisa, kuda kuti mucreate kafight kekuti vageza vanhu vanotsigira vageza vaende kuside 1, vanofamba naChamisa vaende kuside 1, divide and rule yeZANU PF. Zvima old school tricks zvenyu zvamakashandisa kudhara munguva dzaSmith. Get away. Tinyararirei Varakashapo, musade kutinyembera muchiti uya makawanda kuseri kwezita raChamisa muchitonge muda kushandisa Chamisa panapa. Apo muda kutotsvaka kungoti Chamisa mukwanise kungotomutora mumuvharire futi. Chida kunyeba panapa. Kana takuda kutaura tichidefenda Chamisa makuda kutiti hatidi Chamisa. Havadi Chamisa, vanhu ava hatisi kuvaona zvakanaka. Havadi Chamisa kudii? Tinotaura chokwadi. Munhu anoda Chamisa anotaura chokwadi, munhu anoda leader wake anomutaurira chokwadi. Munhu anoda mutungamiriri wake anotaura nenzira dzechokwadi. Nyika inovakwa nechokwadi, haiwakwe zvekubhabhadzirana. Zvangofanira kana Chamisa wacho akatonzwa audio anotofara. Hatiri kuti aramba achibudikira achitaura, otherwise anosonwa, achisonerwa dzimwe nyaya futi nedzimwe dzaasingatozivi, akasungirwa mahara panyaya dzaasingazogone kupindura. Nekuda kwenyimi munouya panapa muchingoti crash panapa muchiti hanzi isusu tiri kudhisa Chamisa. Imuri muri kutidhisa pane zvinhu zvatinoda kuita. Muchiuya muchitidhisa panapa, munofunga kuti zvinonakidza izvozvo? Tibvirei apa mani mimi. Tibvirei apa.